mamiriro anoita. Akangonditi ndikudhiraivha mota yewanachikoro nekuti akadhiraivha inondosvika kuSt Joseph yomirira vana iripo. Saka basa right watiratidza mafoto ayo but ndepapi pari kuratidza umbowo hwekuti chikudana mafoto ipapo kuti chikomba mumba ndemako mumba mavari ndemako vari mumba here. Saka ndeupi umbowo hwacho hwekuti ari kuunza mumba mako chikomba. Mafoto tidescribire mafoto ayo vaone kuti itakuretere kuti aya foto iyi ndinoti mukadzi uyu ari kuunza tichiona nebasa rake ngereudrive. Utaura mapurisa nditotama witness angu hanzi watorere mawitness angu nyarati last month you mwaona mafoto yo waona mafoto ayo wapi chinyakaitidziona mazisa atauri ba last week you last month ndakati ndaenda police ndakapambira kudziminyanya ichisvika kupolice saka pane kutarika kwanzi abawaniko muRusape waniko pandanzi ndiri bawaniko ndatoti mwana wangu kutanga anonzi nipo saka ndiri bawaniko zvikatonzi uri musungwa wedu ndikatoti musungwa wenyu zvikatonzi mupolisa anga aripoya ndokutondotora dhoketi rake vatoti dhoketi rangu riri panapa rakanzi malicious damage to property. Wakatsananguza mapurisa wachiti wakabaya mota yechikomba chemukadzi wavo kumagamba kuirosi. Chikomba ichocho ndo chakauya chikakusungisa kunoko. Ndatotendera polisi vanobva vachitendera ukausungisa kusi ndikagara for 3 days ndiriko kusvika ndazonzi andienda kukoti. Koti nyaya dzasongonzi nyaya isati yapana because complainant haana kusupply zvinodiwa kuti nyaya ipinde mudare uye complainant anga asasabati zvichiriwa mumhan'are uye handiri kunzi chikomba chemukadzi wangu handiri kunzi ndakabayira motikari nyaya yabva yangomirawo iriko wakati complainant kana auya tinozotangira ipapo right mukusvagurudza kuti inini munhu ambondisungisa ndiani ndisati ndasungwa kumapurisa mukadzi wangu akandifonera akanditi ko muri kunzi makarohwa chikomba changu zvanga zvaita sei muri kunzi makarohwa ndikati ini handamborohwa chikomba chako ndirini bvatoti nezuro pandatoti aiwa nezuro handi takaswera tiri mutauni tichitenga zvinhu zvemwana aida kuenda kutrip pajohn cow kutrip kana iyabva kuitwa musuno uno takaswera tese nemukadzi wangu tichitenga zvinhu zvekutrip taswera titenga tese zvinhu zvekutrip patanga tapedza kumazuva rovira pandatoti mainiko tinaniko wacho nekamka last bonga mainiko ini ndapedza business rangu kutauna chipindai mumota ndinokusiyei kumba zvikanzina mainiko wacho wati tiendi kumba hatina muriwo wati hatina muriwo ndikati muriwo munondotora huku ikoko tozobhadhara mainiko wachibva wati handikwiri mota yako yakasviba iwo chaunotoita kutora vana wavo obva waenda unosiya kumba ini mota mangwandikwiri ndikatoti zvakanaka inini nevana vangu uye kuti akuenda kumagamba ndonga tichangoti fambe pane matano kamwana kangu kamusikana kadiki ukatoti ndinoda chikenini ndatoti alright patatomboenda pachikenini prosese pachikenini ichitenga hedu vatatilewa ipapo tapedza vataenda
kumba. Ndaenda kumba ndine mumwe mukomana anondibatsira basa yandinoita. Patasvika kumagamba vandasiya vana vangu. Vandakudzokera kusvika kufamba pasina munhu, vana vanenge vangopomatiya vanamai vakangoti tichingosvika vadzivisa mabhegi avo tandatenga zvemitambo vatatodzoka. Ndichingochibvei pamba pandasangana nemukadzi wangu uyu neshamwari dzake. Pandatoti Yesu vana ndavasiya kumwe ndakuenda. Ndatoenda mukomana wandaendi naye. Shamwari dzake dzechikadzi dzechirume. Shamwari dzake dzechikadzi. Shamwari dzake pembeni shamwari yake anoita shamwari dzechirume. Kampani shamwari yake imwaito ndiJudi nemwana wasisi wacho apo akagara kwa. Right. Pandatoenda vandasvika vandasvika ndangoti ndingosvika pamashops vandatosiya mukomana wandaendi naye vandatoti kumba hakuna munhu egirandizokera vangu kuna mai ndombi kuna ndakatosvika ndatoveti ndichisvika pamashops evaiyezi vandatodzoka kumba vandatosvika kuti mama waripi kune mwana wamusikana zvikanzi mama handisi kuziva kwaari saka avo mai avo vakagara kwekutanga muwakizani wedu ndinotomuti tete vandatoti enda kumba kwavo vandatoti hanzvadzi murora ari kunere zvikanzi auya kumba mai manja andatokuendera kuti amaini komuripi zvikanzi ndiri kumba kweshamwari yangu avo mai vakagara nechipambari vanechepingi ikatoti oraiti ndiri kumba maini kwavakavadzoka atatogara irumba hanzvadzi yangu pakuchitongotaura nyaya hanzvadzi unobva waenda uchibva wadi kusvika takatandara kusvika ndofunga kuma11 kusvika ndikatorara ipapo mangwana ndaifanira kutakura mwana wechikoro aiuya kudhonika kuti abate basi makwaiti makuseni ndikatotakura mwana wechikoro ikatouyawo right ndo ipapo pari kunzi ichi chiri kunzi Zvikomba ndo pachakabayirwa matai ndofunga mambunzi anga akagara achitaura nezvematai right. Aiwa iwewo apa wakutaura defensive yako isusu tiri kuti titaurire mafoto ayo ndopanda kusvika ndapedza ipapo ndiri kumapurisa ndakati ndokudirawo kuwana information yemunhu ari kunzi Zvikomba chemukadzi wangu chandakabayira matai. Mapurisa vanokupa zvaunenge uchida pakesi yako. Vawandiudza kuti munhu akakubayira matai, waunonzi wakabayira matai anonzi Godfrey Zvikomba. Ndo manyoresera akaita akati ndinogara kwaMatambo uko ndinoshanda kuLobels. Wataura mukusvagiridza kuti Godfrey Zvikomba wacho anomboita nezvei anodii. Ndo andakazoona kuti Godfrey Zvikomba ndiye akatorwa mafoto nemukadzi wangu. Mafoto iro mukadzi wangu ane maWhatsApp ake mairi. Ane one namba yake yebhadhi yaanoti ndo inozikanwa newanhu wese. Yekuti kana ari anoisa maStatus ekuti munhu wese azive anongoisawo ipapo. Then ane imwe WhatsApp yake yeNet1. Ndo yatingati inini maonero angu ndakaona kuti WhatsApp yeNet1 iyi ndo yekuti kana tiri kushunguridzika mudzimba iyi inenge ichitaura kunaka kwezvinhu. Ndo pakaiswa status iro, rakaiswa status iro rakanyorwa kunzi a day well spent, thank you. Iro picture iro. Inini uyo Godfrey Zvikomba inini handitomuzivi, handitorina kana ukama hwake, handitozivi. Iyo smile yaanga akatosmaila nemukadzi wangu inini handitozivi kuti akagumisira kundismaila wenda. Handibva kuti a day well spent, ini ndiri kuti mukadzi ari kubasa anodhiraivha mota dzevana vechikoro naPeter Zvikomba wacho zvekuti dai ndaitoziva kuti anogara kupi ndingadai pamwe ndatouyawo futi ndichiti pamwe atsanangure matsananguriro aitawo handitomuzivi. Saka wakaitora paStatus pake? Ndakaitora paStatus uyu pamukadzi wangu yakanzi Net1 raanoseenzesa iroro ndofunga kana nderekuti ndere wanyarikani kana kuti ndorekuti iroro hauone nhamo dzedu dzemusha imomahondo. Rakanzi a day well spent, thank you. Makoni yemukadzi wangu. Hanzi iyo waiona foto unayo makaita a day well spent neumwe murume anzi Godfrey Zvikomba anonzi Wilfred Madana.
wekudiwedzi mwana wasisi wamai wangu. Wakatouya tiri kuflea market kwandinotengesa. Mawitness akatora mapikicha ndimaiwa nenhumbo repapo. Avo wanga watori papo. Nemurume wako avo wanga atori patakati. Itori hama yangu yaasikatoziva. Anonzi Godfrey Zvikomba uyu. Anonzani Wilfred Madana. Watori vanhu 2 wakatosiyana. Iyi itori hama yangu. Wachimwana wani Wasisi wamai wangu vanogara kudiwedzi. Saka maani makore mangani iyo yokuti anotadza kuziva mwana wasisi wamai wako iyoyo? Ayo hawazi. Maani makore mangani ekuti anotadza kuziva mai wako iwo otadza kuzivikana unaye wausingazii ukama hama dzavo dzausingazii mainini wake unana mai wana mai wedu ndo wari related usisi wacho also kuti mtu mama wedu ba iye anosadziva ngekuti atatu ane nguva tisina kutomboonana imi munoiziva ini ndakatomuziva wozi anobva kubenzi ava vatotitete vatosangana ini ndakatosvika vatoenese iye murume wangu neye murume yena ndizise nenyaya vakati vanhu vanatokukangana ihanzvadzi nehanzvadzi ekutozivana kwati akaita nepa vatotaura zita racho akatora pikicha iyi but timbozwe ipapo iweyo nhamba iyo yautaura yeimweyo unogara unoiziva nhamba inosindifonera unoiziva nhamba iyoyo inondifonera apo neapo asi unoiziva so there is no need kuti ainge aisa picture yechikomba pafoni yaanoziva kuti unoziva asi da wanga wasingaizivi taisuspecta izvozvo nekuti taiona kuti angaise picture yake yemunhu aasingadi iwo wausingazii. Handifungi kuti angapuse pakuzvitengesa chikomba chake kune foni yaunoziya. Handifungi kuti nekungwara kwaakaita uyo handifungi kuti angapuse pakunodaro. akachekera matai yechikomba ari papiki tinoti zvijeke potogona kunzi vakadzi vakuura kune vanoti vakadzi vashoma aziva sei kuti akacheka matai uyu ndiye ari papiki ndichinoti zvematai izvi vari kuzviziva kana kuti havasi kuzviziva. Aiwa, iyo haisi redu yekoti inoyi, iyo iri kukoti irichi kwainondo munondobvunza mibvunzo iyo yakukoti iyo munomu hamungadi matsanangura imimi kuti aiwa uyu ihama yake, then toona kuti ichokwadi nekuti haangaisi picture yaanoziva kuti uyu anodi anondoiona izvozvo haangapusi kudaro. Saka ndine chikumbiro kudai kuti baba wangu mumari apa ari kundifungira mune zvese zvakawanda zvaari kutaura. Ina ndinoda kuti ndimuudze pamberi pedare kuti handina chikomba chandinacho babani, and I will never do that. Wachinzi murume wangu ndogara ndichikutaura mukadzi anokudawo taanotondiuraya nacho itori nzara bonje ndoyandinayo ndakatoriurira paina tete avo murume ari ndinokwidza kumba kwavo zuva nezonje asi ngeye ari kundiuraya nenzara. Endaundoite basa ravo right. Mari dzedare hamuna kusiya mari dzedare munounza rini? I think hapana ewa munounza rini mari yedare?